Yes. Aiwa. Namba kuti try jive nase Friday kudai so. Positive vibes only. Positive vibes only. Yes, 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 yes. Yes, yes. Yes, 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 yes. Maskwera sei, mamuka sei maneru, mangwanani kumativi nyika. Muri sei guys, salibonani ninjani dumela, matera nabudi. Muri sei guys, muri sei. Hai watachinga tsanganeka pachinongo chezvara nasi Friday kudai. Handitsizva munongoziva. Pano pa diaries panongoita zvinoita. Handichika pane zvazvinongoita pa diaries so confession day. Asi before confession day isati yati yakuitwa kwabva kwaita zvimwe zvaitika. Guys, inasi Friday andinokuziza tsogona ngorara pano. Cheers. Cheers. Mobva mandiudzirawo twini wangu anonzi Mandlovu kuti harisi rakwe. Twini you pledged pamberi pevanhu ukati Friday ndikuda kutengera sisimeli kabhodhoro. Harisi rakwe. Andina kukaona kabhodhoro kako. Asandi ndakaona Mandlo. Asandi ndakaona. Right. Alright guys. Tatapinda muchirongwa chekuti nditaure nyaya yedu yakamira seiko zvinezvi zviri kuda kuti yanga ichiitika pana panasi kuti zvifambe zvakanaka. Nyaya iripo ndeyekudai so guys. Kana kune varume guys tegai vamwe tegai ma friends enyu tegai. Kana kuine murume ane makore kubva pa 49. Handitika 49 ndigandigadzira dress iri. Zamu ringabuda pashi undokwera watogwa screenshot. Handiti unosora watogwa screenshot yatenderera kwe vakadobudisa izvo nerapo ya mistake. Handi munongoza iyo mapata iwayo. Right. Saka kana pane murume ari papa ane makore 49 handitika kusvika kuzvi 60 uku. Handiti ari kudawo mukadzi ane makore 47 48. Please get in touch with me. Ndibatewo ku WhatsApp. Pana amai vane 47 vari kutsvakawo chimunhu chavo chekuvaredzana nacho. Handitika vachipusha nguva. Handitika vachingodaro. Saka kana uripo uri kufilawo kuti uri kudawo madam. Handitika vane 47 to 48. Iwo une 49 iwe kusvika kuzvi 60 uku. Andi usi kugona ngoitawo romance ni Lavington nekungotaurawo anonzi machima sweet nonsense uchingovanyepera one kungovanyepera muzvinzeve zvavo. Please vari kutsvagawo partner, vari kutsvagawo murume. Handitika vari kutsvagawo murume. So please Rasinene, if you know somebody, Rasinene long time, where have you been my brother? We missed you a lot. So many times ndichibvunza kuti naimi Rasinene akaendepi. Asi wakunyoda zvemakwa kudarika zvinhu zvinovaka iri mazuva ano. Positive vibes hanzvadzi. Unopesera kupfekedzwa petcoat nemabra kuseka zvangu. Right. Kana uripo murume ari kuda please wondibata ku WhatsApp. Handitika wechikuru murume wechikuru ane makore 49 kusvika kuzvi 60. Handitika as long as chingozati bhosvo richiri kurira, hosho ichiri kukwanisa kukwadabura, please ndibata yakona kuzoyeza kuti bhosvo harichariri. Handitika haiwa hosho. Vari kudawo munhu wokutamba naye. Handiti right. Ndo first announcement yandinayo musara nhasi. Right. Announcement yechi2 yandinayo vasikana ndeyekudai so. Zvakaoma. Pane mukadzi wandakataura musiya uya ndichiti pane sponsor ati ada kubhadharira mwana wako kwamutare taku school fees kusvikira apedza form 4. Mukuzvirangarira nditi? Ndichitaura kuti pane munhu ataura kuti achabhadharira taku wepano padiaries kusvika apedza form 4. You still remember the story? Muchikuziva here zvestory yo guys, ndipe signal tione. Muchikuziva here ndishitaura kuti pane munhu atanoda kubhadharira mwana uyu school fees kusvikira asvika form 4. Taku yayo. Muchikuziva story? Muchikudzai. Mukurangarira guys, ndichikudzai kuti kune munhu arikuda kubhadharira mwana uyu taku kusvikira apedza chikoro. Ndichitaura announcement ya guys, take your friends. Hakuna recap yandizodzokorodza kuita. Hakuna recap yandichaita. Kana ndatopedza ndapedza nhasi. Mukadzi uya ari kudiaspora uko. Saka akanga tatowirana akati kana mazoita mafinal arrangement muzondibata. Saka nezuro ndakazofonegwa namai vataku vaya vekwamutare vachiti tazowirana kuti alright mwana ogara briefly kwandiri. Sezvo akati anotya kunofana kugara ega mwana uyu kusvikira sisi vauya vamirirewo chimurungu wavo atanga auya vawane kusiya vana mune maoko emurungu zvakanaka. Saka achange aneni asi ini murikuziva situation yangu pano zvinotakuiwa kundidzokera padanga mvura 1 pachikoro asi kwai kunodiwa
$37 tongoti $40 handi kuti akwanise kudzokera kuchikoro imari yatonzi inodiwa kuchikoro saka handina ndizoti ndoita sei ndikati aiwa zvichirega ndinde kune Bozoldo redu Bozaldo Mbingaldo tinonzwa kuti chi kuti tinoudza kuti kwai $40 kupi kuchikoro kuya saka pandakazoenda kuna Mbingaldo ndakunodza Mbingaldo kuti Mbingaldo chidanodza Mbingaldo ndo zvaitika animaona ndakazoona Mbingaldo yandibloka saka handina kuzoti ndablokerwa chii zvakandinetsa ndikati apa mukudai anonga kudhilivhara but handichaoni kana chipikicha zviri kufamba sei ndobva ndangotsimira ndimbomira pamwe ndichazoona chimeseji chiblue ticker kusvika ndaona kuti hakuna meseji iri kublue ticker the following day saka zuro ndobva ndakati zvinhu zvakandinetsa kuti unobva ngondibloka just like that ina handitomuzivi hatinambotukana ndinambakona wangondibloka tengopedza chiti oraiti muzondiudza kuti zvafamba sei oraiti my sister god bless you zvapera ndongozobloka zviri kufamba sei ndokubva ndatora imwe foni yangu ndokusevha namba dzamufoni ndobva ndaenda nemwe foni iya ndobva ndasenda message ndandisisimeli ndaona kuisingasaiti chimessage saka ndauya kuzokusira message nepano kuti muri seiko my sister mwana uya kwazonzi school fees iya $40 sekutara katata kaita kuya saka ndauya kuti kuridiwa $40 echi yeschool fees handiti ndo pavakabva vapinda online handiti yakabva yablue ticker same time handitika imwe nhamba iyi yabva yablue ticker same time saka yablue ticker same time danobva vatoya online but havana kundipindura ipapo hanimaona vakabva vangondibloka zvakare kunhamba yechitu iya ndikati kuzvinhu weduwe uyakabasa kaka zvakaomasikana ndikati zvinhu zvoenda kublokiwa zveke chitu zvinondodii ndinda kuna admin ndikati nei chairperson ndinachazi kuti musha yangu ndablokiwazve namba yechitu panangoisa message yangu ichibva yablue ticker vatouya paonline katinoti vari online basazondi blue vazongondibloka saka ndichazoti ndoita sei chairperson akati rega tigovadii ndigovafonera direct ndikati I don't think we should do that angatisiyanei nazvo tongoita plan toona kuti mwana uenda kuchikoro animaona ende futi ka uye don't forget me ndopasaka nhasi ndazoti rega ndimbotarisa kuti zati ndinongochikwa zvobvunza kuti saka papa ndaita sei mhosva yangu ndei ndaita sei unongochikwa zvobvunza ndikati ndimbodongorera nhasi kunyu nhamba kuya kuti ndakatobloka zvechiwererano zviri kufamba sei animaona ndobva ndadzokera kunyu nhamba kwekwa nhasi ndobva ndazowana ndafunga ndavakazondi unbloka ndobva vazosenda message ndobva wabloka futi animaona saka vakabva vazosenda message yekuti aiwa ina handichakwanisa kundibatsire mwana waye ndakazowana mumwe munhu kuti ndibatsire ndobva vadzosera block saka ndausana ndotaipawo ndazozoona kuti aiwa ndakatopamiwa kudzoka kublock book yakuya because yatozongoitika kahwana inazomboblotike kusvika nanhasi animaona saka vangondipa vakangozondi unbloka vakasenda message yekuti havachakwanisi vakawana mumwe mwana wokusponza ndobva vangondidzosera kublock book zvakare ndobva ndingoti inga zvakaoma so zvanachida kungotaura ndezvekudai vasikana zvinoitika zvinhu zvakadai handiti maona Vicky V angasati auya here Vicky King hawanzoshayikwa angasati asvika here mutegei right saka ndakabva ndangoti nei mwari kozvii saka hazvina kuipa azvo zvinowanikwa guys sometimes ndingori over excited wopane vamwe pavanenge vachipleja paya handitika kuti neni ndipleja ndidai but pozoitawo mama masekamsa sekutaura kwavari kutati vakawana mumwe mwana wokubhadharira school fees but I don't think kuti that's reason enough yekuti ni wacho ndobva ndatongoblokiwa handiti maona I don't think there might be a problem yakatoitika chipedza kutaura but sevakadzi semasisters you face me and tell me the truth that my sister paipa ndaidai zvakazotadza saka go for plan B handi go for plan B zvinoita handiti maona saka chikumbiro changu ndechekudai vasikana ndanga ndichikumbirawo kuti kana muchipapa panenge pachinzi pari kuplejwa munhu papa hazvimanikidzwi guys hakubatirwi futi kunzi pleja hazvisi zveshow off guys kuti upleje uchiziva kuti hazvizo kana wapleja chipleja from the bottom of your heart ngazvichibva pasi pemwoyo wako haikona kupleja zvokuti mangwana wozondiita kunge stupid kunge benzi inini handimaona mukadzi womukuru akaita seni mari yacho yamunenge muchiti muri kubhadhara school fees haisi yangu guys haisi yangu ndakatopedza form 4 ndokwandakatogumira handimaona haisi yangu school fees ninge iri munhu wandisingatoziviwo handitomuziviwo munhu anenge aibhadharwa school fees handimaona tichingoti tiri kuzama kubatsirawo handimaona patinenge tagonawo kuti tidiwo tiitewo difference to somebody else mukati moupenyu hwomwe munhu hazvimanikidzwi saka please ndachikumbira kuti musabloke inonzi pleja zvinhu zvamusingazoiti. I've met so many cases dzakafanana neidzodzi dzokuti dzimwe nguva pakupedzisira kwacho inini wacho ndizopedzisira ndapinda off budget muzvinhu zvanga ndisina kuronga handimaona because munhu anga akapleja kuti ndoda kuzobatsira apa haana kubatsira
andimaona inda kupesera ndakuita off budget mamangu ndakuda kutokonfesa pamberi pamwari nhasi ndoda kutokonfesa kudai ndakazombokonana nababa munomba tikaita vhiki tisingataudzani nenyaya yekuti pabudget rangu everyday ndoisa mamwe mapledges aya aikuti vanhu ava vachabatika vachaoneki kuti vakaenda nekupi ndakuti manje apa takapromisa ka we have promised tikaudza munhu saka munhu anenge akungouya kwanda sisimeli saka indomuudza kuti kudii zvakundiremera ndopesa nda kuti pakupera kwemwedzi pandinotenga magrosari dzangu kana pane nchienda kunostoka paya ndozvomora imwe mari andimaona kuti ndikavhe kwapa kunenge kwadi kwapledgiwa munhu asina kuzoita the same applies nenyaya muizo nyaya yanacomfort yaya nakuda muchikurangarira panapa mwachira tinichabhadhara school fees yakuda kusvikira ave grade yakati mwana uyu ngatimuonei tigozoda kusvika tasvika pakati but if I can tell you guys the truth be told ndakamira ndakagara pano pandiri panapa akusinyemba kana kuti kudii ndakagumisira pave netime kuti ndiwane wana anoti mwana uya yanonzi comfort madhaipa ende zvakuitika mai ndezvekudai I'm saying this because baba comfort vari pafacebook ndakavaedha pano so he might be watching this live handitika zvakuitika ndezvekuti kana takuendawo kumwedzi wakunopera kuma 25 mai macomfort aya foster mother vacomfort vanobva vandisira message yekuti makadiko mai comfort handitika kuri sei wobva ndisendera mapictures emwana kana zvimavidhio zvemwana kundirangaridza kuti mwedzi wakudi wakupera togotokona kusataura kubva pandakagumisira kubva pakati posapa kusataura but panongoti mwedzi umwe takupinda mune rimwe date 25 vanobva vasenda mameseji nevidhio dzemwana nemauyu emwana handitika so hakuna munhu anozombobva ati one day rega nditi vanhu vakatokangamwa vakutozongofunga vaona zvimapicha tikuna comfort kana kungobvunza but patakatanga izvi I'm not the one who said ngati vanhu ndimi makataura kuti ngatipledge tibatsire mwana uyu kusvika akura tichingotengawo madhaipa handitika ngatibatsire mwana uyu kusvika akura saka pandototi ndaita mari ndikaita mari yangu ndotenga akati one day ndozati ndovodza tichini kaita 2 months ndisina kuya anokwana ndakatovodza chibvisai pamukaka mwana uyu ave negori chibvisai mwana pachipamukaka iko zvichidiselekta porridge saka zvaanani because ndakutenga instant porridge of which is cheaper anditimaona than mafomula yai antimazviona saka please zvise maplies kuna kuda ndinofunga ndaisekesa madiaries musuno ndichiti baba kuda ndaona kuda 15 missed calls dzavo neuya mukadzi mutsikwana waya chinisendera message please get hold of baba kuda ndikati kwakanaka here chi ndinodai baba kuda ndinofonda baba kuda zvikanzi kuda uyai mufure nekuno ndikati asi kwaita sei wagwara waidi ndafura nepo kaka vakudobuda wakabata bhutsi yakuda yakanga yakavhurika pasi kudai zvikanzi bhutsi uyu yakadzoka imwana yakadaisa ndakana send zvinhu zvakandiomera nelockdown iripo zvinhu zvakatondiomera ndakana send abhutsi yakadai so muzati ndikati bhutsu zvikanzi bhutsu mubhata ndikati munoda bhutsi yekubhata munozati kubhata kunoku inodhura bhata haise muno South Africa inotodhura bhata yamakutoda dzinoimportwa bhutsu idzi mupepu store kana muakamenzum handeimba 100 rand ndai mupepu store bhutsu ita 80 rand munotenga anomaona but takanga takauya vanhu vakanga vakapledge panapa vakati mwakati ndobhadharira kuda wacho but hatinazombomuona andimaona baba kudai was there zvichitaugwa andimaona mwakati ndobhadhara hazvina kuzomboitika so now I go out of my way inini andimaona kuti ndizowana kukafa because remember takapromvakusenge vacomfort vanotoziva kuti pambari chabva iko kuya kuvanhu vaya anomaona is something that we said tichivaudza taita agreement pano but it's no longer happening like that anomaona hazvichaitikisa izvozvo saka inofunga chavaudza kuti hazvichaiti ndoodza chiti kudi guys maybe you can help me how best can I go kwavari ndoti zvazvatakaronga zvazvichaiti kana kuti tagumira pano handizivi kuda ndonyora iri tsamba ndoita kuvaudza kana kuti baba comfort let's hope kuti vari pano vagone kuzviwa vaonewo kuti dzimangwanini unde ndakatoome izviwa ndimona kuti vanhu vachangobva kuvhura zvikoro ninge wakatoome go wotobva kutobhadhara maschool fees obva kutodidididi anomaona ukatoita zvinhu ninge uchiita maprojects makatosiyanasiyana akawanda usingakwanisa kutaura uchudza vanhu anomaona but mukona manje ndee ndichitori imwe because mwana uya takapledge semadiaries but hazvichaitiki andimona hazvichagoni kuti zviitike so ndosandichiudza kuti mungwa nichibatikana panonzi sisimeni vanodla mari dzavanhu ndobatikana kuti if people knew kuti ndinoenda out of only maadmin ukavabvunza they will tell you ndinoenda out of my way sei kuti takaita vhiki tingatadzana baba yemunomba achiti but izvi this has got nothing to do with me ndezvenyu zvamunenge muchiita kumadiaries kwenyu but now zvakutoaffecta inini and you know finance dzedu munomba ndika don't worry ndichakukavha nezvisati ndinoita hangu zvemabhizinesi angu andinoita ndozongokavha but munhu azoitori hake but ndingochiona kuti munhu asichi anenge asiri happy remember tiri vakadzi takasiyana nevarume anditi mazviona so ndozvo zvanechiti tingoudzana tingotaura kuti zvakaipa let's not pledge kana tisina ingofarirawo vanenge vapledge vaiva zvishuwa chizobhadhara ngoti shuwa maitai wongomira ipapo wakadaro chete right
imwe ndeigara zvezvanotice. Alright, imwe announcement iri important iripo ndeyekudai. Havari kuuya maguest edu mirai ifa rapai mutega vanhu. Imwe announcement iripo ndeyekudai. Very well, please, ndanetseka. Don't go to people's inboxes, especially vanhu vari kuno South Africa, please. Do not go kuma vanhu vari kuma diaspora vamakasangana navo pano padiaries muchinokumbira mari kuma inbox. Very well, I have to announce this because zvanyanya. Mwimi munofunga kuti pamunenge muchikumbira mari muchipiwa mari papaka havatiudzi mablessings anenge akupai of which makasangana pano vanotodzoka kuzotaura kuti smeli osenda receipt uyu munhu anonzi ningi akandikumbira mari ndamusendera mari ishi antimaona. Saka inini I'm just trying to andisi kuti musapiwe mari ende mablessa imimi also andisi kuti musape vanhu mari but ndiri kuti just to protect you from scammers. And also to try kuti zita rangu rigare risana pari chimunzi vanhu vasisimeni. Makambona ndakambonzi ndine vanhu ini guys vanhu vaya vachiita zvinhu zvavo zvokurapa nekudidi vanga vakunzi vanhu vangu vandinoya navo pano kuti muvape mari ndigozodla mari ini vagondipa mari iyoyo kunoko. Mashoko anotaurwa nevanhu handiti vanenge vachida ngozvama kusvibisa mumwe munhu kudonzera mumwe munhu pasi and so kuprotectawo zita rangu andika ndosati ndakaisa maadmin iko zvinoti every cent rinoenda through chi rinoenda secretary kana treasury kuti ini ndiwanikwe ndiri clean. Haimona kubva zvandakaisa maadmin iko zvino nhau dzaashoma dzekunzi meni unodla mari dzavanhu because ndakaona kuti yezvo zvandingatova manyenzi mai vekudla mari yekurarama nemari dzavanhu ko ndichokwadi kusvika pazara nei makore ose aya ndairarama sei mamusingandioniwo ndichingofambawo ndakangosimba ndakangogwinya ndakangoguta ndakangotsvukira ndichingodhiraivha usikorokoro yangu. This is not right. So please musaenda kumainbox kwevanhu muchinokumbira mari kumainbox kwevanhu especially vanhu vari kuSouth Africa handitika please don't go and say kuvanhu kuti ndiri kukumbirawo mari ndine problem yakati. I think network. I think network, guys. I think there's something wrong in the network. Guys, network muchiri kuninzwa here? Muri kuninzwa here guys? I think there's something wrong with network. Muri kuninzwa here guys? Can you hear me guys? Because I think there's something wrong in the network panapa. Nay, Itai. Never Kelly. YouTube yako yakubata. It's not here, it's network, ne? I'm using only Netflix. Netflix.
So it's network here. Because I tried 2 times, it didn't do it. Yeah, it's network working. He said yes. It's not working. It's not working. In YouTube and number screenshot. Maybe not when they're using that. That's why. Tokata ndodzoka.